ndiri pakati kurufu ikoko ndopa ndakazwa foni yangu yakaringa bhodhi yangu yatomudhuze mekuda kubuda ndobva ndatotarisa foni ndobva ndaona murume wangu ari kufona ndobva ndatobuda panze ndobva ndati pakanaka ere ndakaona murume wangu ari kuratidza kusafaraba kushisa bva ndati boti ino ndasiya mwana kumba asina foni wazi wanawapisana akati ndozvazvo bva ndati aiwa ndiri kuona musi utangikapo ndobva tabvati hambai urudiwa ndimhai bva ndati tadinumira bhodhi idini ibva yabuda sinzi mutumbu uruda kupfuura ngepamhai pacho tabva tandobatana tabva tandoenda zvikasi saka iwe uramba udaidzwa ndimhai ere bva tandoteedzana nemurume wangu yabva ndadini bva ndandoenda nani nemurume wangu hatina kutaudzana pamurodhi notanga arushisa vatatotsauka saka Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora jeje. Berapa berpeda sama bungkas? Dia sudah coba. Kita cepat panen. Mana di Basiro? Seguro tá mais hein? Nasunzira izwi. Ngara yenye kwa kutaura. Unataurisa. Zita ndiani? Sangana yenye nachangamia, simunasumudza izwi. Wanga ndifunira chiti baba ndapunga ndikirira ndikarohwa ndebhoto inini handigari pamutasa kunoshirire chirwadwa chekunova izvozvi ndiri pamutari kwazimenya ndokwendinogara ndokwandakapuwa shoko ngemwana zvakaitika kupabonde handizvizivi vakandisiwa asi kwenda kuti mwana wakandipa shoko pafoni baba ndapuwa ndikarohwa nebhoto nawo ndakabva ndatuma mwana wangu adhirerwa kuuya kuenda kwatevera mashure mezvo tisati ndamutumaba mwana wekwaterera wakandifonera achiti iwewe kuita zvikuza wakakwana here uya kunova uzwe zvakaitika kunova saka nyaya dzavo dzavakawainadzo kusha kwavo atevera handidzizivi asi kuti mwana wangu ndokwakarova saka mwana wangu ndiye mwenye rakazara kurohwa kwaakaita nekupuhwa kwachikwake makanga muri muna September kumaraini kwamwena wangu kwakaitika rufu pamusoro imamo ini ndozi Junior Simbi
ndakaroorwa kwaTerera. Makanga muri muna September. Pakaitika rufu next door yamwena wangu. Ndakamuka makuseni ndikagadzira ndine muchechi. Ndikabatana nemurume wangu tikadzika kurufu. Saka tisati tasvika pamweno yedu tinotanga kuenda kumakuwa. Ndakaparadzana nemurume wangu iye bvaenda kune vamwe kumakuwa. Inini ndadzika kurufu. Ndakasvika mwena wangu next door pawo zveshuwa panozi paBabylon. Ndakanga ndanonoka semunhu angarumhanyirira vanhu vanga vari pamberi. Ndandabva kuvaona mande yacho amwene iyo ngori musi weSaturday. Saka ndakasvika varuridza redhiyo zviri pamusoro-soro. Vandati ndiwo handichadini handichamiriba kuti ndimuse mhai une zvidhakwa zvavanga inazvo panenge pane chadini. Ndobva ndatobira hangu kurufu. Ndiri pakati kurufu ikoko ndobva ndakazwa foni yangu yakaringa. Bhodhi yangu yatomudhuze mekuda kubuda. Ndobva ndatotarisa foni ndobva ndaona murume wangu ari kufona. Ndobva ndatobuda panze. Ndobva ndati pakanaka ere ndakaona murume wangu ari kuratidza kusafara pakushisa. Ndobva ndati boti ino ndasiya mwana kumba asina foni wazi wanawapisana. Akati ndozvazvo. Ndobva ndati aiwa ndiri kuona musi utangikapo. Ndobva tabva hambai urudiwa ndimhai. Vandati tadinumira bhodhi idini ibva yabuda sinzi mutumbu uruda kupfuura ngepamhai pacho. Tabva tandobatana tabva tandoenda zvikasi. Saka iwe uramba udaidzwa ndimhai ere. Vatandoteedzana nemurume wangu iya vandandoenda nani nemurume wangu hatina kutaudzana pamurodhi notanga arushisa. Vatatotsauka. Saka patino rodhi inondopfuura panopfuura rodhi ndo panopfuura mutumbi. Vanhu vangu varumwa doro vangu vakatozara vangu vari pamba pamhai pabhotos aminoti chii chiripoti chituckshop ere kana kuti bhotos to hadizi hanguba. Saka wakapa pakandozara zvidhakwa. Saka patakasvika murume wangu anga ari pamberi. Ini sekuti ndandiri kuona mudhi radziso yatsara ndakafamba zvishoma nekumashure kwemurume wangu. Akabva asvika padhuze nepadhoo retuckshop ye. Ndokubva ati ndauya naye maiti nasho. Mai akaramba akanyarara zveshuwa aratidza utsangu. Akangoti step 1 munhu murefu bvati step 2 bvamira padhoo. Akabata musana kudai kazi wauya nemuroi. Wauya nekamuroi kako panapa kakakuhisa. Iwe unouya nemuroi panapa wakakuhisa panapa wajaira uhiswa iwewe. Were akandifonera wachitaura mwana wavo ari kwaMutahi. Were akandifonera akataura kuti maitina akaromba mushonga wake Mozambique newe zvakukunetsa indosaka udini uri kuya panapa. Ndakabva ndaneta. Warume wangu aripo wangu warumwa doro pana akabva andidai kundipa saini kuti nyarara zvichireva kuti wane nyaya iyi wanga wadini wamboizwa iri uitika. Ndobva ndanyarara ndakapera simba ndatonga ndada kugara pasi. Ndandobaya foni yangu. Andimboziva kuti foni ndakabaya umwe tete so anongotorawo naye. Akatozwa zvesewo hake zvanga zviri kutaurika. Mai akataura kuti mukupopota imomo ndazoti gojodo panze ndamira ngechepaseri padhuze nepawindo. Akati Brighton andikutsunhuriba haufa wakaenda kubasa baiwewe ende for sure murume wangu aishandawo magetsi ehydro ese ndiye anonama mapomba acho. Ane 2 years asikuenda kubasa kubva pakashaika baba. Ane 2 years tichitambura. Akati handifuni ndakakutsunhura baiwewe kana mwana wako akaroorwa achapadzoka pamba. Bernard wakabara iwewe akatanga kuti iwe junior ndindakati ubare mwana iwewe musha munomu. Ndindakati uite mwana nekuti ndakamboitawo tumazuva ndisina mwana bandaroorwa. Zvikasi ndini ndakati ubare iwewe. Iwewe Bernard wako wakabara ari kuita rombe kusvika ndafa. Inini manje ndakabva taona vanhu vakuwanda vari kuuya uchiteerera chinyi zvanga zviri kutaurwa ndimhai ndaakuchisha. Ndopa ndakabva ndati ndaushingirira ndipinde mutuckshop mhai adzikise voice. Ndopa ndakabva ndapinda mutuckshop bva ndati mhai 23 years ndaroorwa mumusha munomu. Ndinotukana nababa watino kumba uko andinohisa munhu asi zvandakazvidzidzisa ngezvekuti handifanirwi kumangara zvese bakwamuri. Uko tinotomboita zvinhu zvinofanirwa kuti ndinomangara kumusha kwangu kwasimbi. Asi handimumangari akanditaura kuti maitino kana uchida tigarisane usasotaure zvinhu zvendinenge ndakushaishira kuna mhai wangu kana kuna baba wangu kana kune hama dzako ndokuti tigarisane. Saka inini totoitiwa zvinhu zvakashata ndibaba watino totogadzirisana totonyara. Saka vanhu vazviziva kuti mumba medu tinogara sei. Ndobva mai ndinenge ndakakutadzira iye zvikazi haunaba
asi wakangwarisa iwewe. Wakangwarisa, akataura akanditarisa kumeso cheche kuti wakangwarisa, uruzvidza kuti wakangwarisa iwewe. Ndikati mai, andinongwarisaba, asi pamakatanga kugara neni makutondiziva. Pamakatanga kugara neni ubvura kuti 1 kusvika izvezvi 23 years makundiziva 1. Andinongwarisaba, asi munozova pane zvinondoitikawo mumadzinzi. Ndozvandakamutaurira mai. Ndokubva ndatobuda. Ndokwandikupenda. Ndakabva ndapira kumba vakandipuma ipapo pekuti ndiri muroyi ndakaisa chinyi mwana wavo. Ndapira kumba vakatuma munhu next door yavo. Yakwira kumba next door yavo yakatokwira kumba yasvika yakabva yati Brighton ndatumwa ndimhai wako. Ati udzika kunoku nekusawirirana kwatakaita kuya zuro. Takataurirana. Apa poti inobva ati mai tinoda kuti ndaudzika. Next door yachakabva yatokanganwawo heti kumba kwedu iyo. Vaatodzika ake paboti adzika. Ndipo pawakadzika meno zvawakataurirana. Pawakataurana zvinhu zvavanoziva kuti wataurirana kuti asi baba murume wangu wako yachitaura kumba kuti tapangana. Mai andidaidzira kuti Brighton ngatigadzire gwara baba. Asi nini mai ndamudaira kuti mai mutoona zvakatosununguka here imimi kuti tinogadzira guwa. Imimi makaita 7 days. Musuziva kuti baba wangu uripiba. Ende futi mai baba takamona aora ane honye. Saka tobva taita zviwindi here mai zvekugadzira guwa. Ini ndine vana wakura. Azvizondiafekti here ndikati isusu ngatigadzire guwa. Zvikazi mai atoti saka iwe pfungwa ndakapusa ngotodza kuziva kuti ndoda kugadzira guwa here. Masoko awo awaitaurirana. Pavaronga shuwa zvogadzira guwa pagadzirwa kagroup. Ini ndandisimbori nainazvo baba ngotanga kugadzira vari as a family. Inini wangu wakati ndandiri kunzo wangu zvekundotova vanhu wakati ngatigadzire nawanimina wake kuti tiunganidze mari. Wabva wakuita saizvozvo mari wakabva wazashandise mari iyi yawanga wainayo iwo murume wangu kuti avo vari pamutaro wangu roshandisa group ngoti pane mukomana akati nini handikwanisiba kuti ndinouya ndichidzoka ndichidzoka. Saka ngatindoshandise group tizviitire pagroup. Ini ndotsvaga chinhu munhu toita saizvozvo. Saka wakaungana semhuri. Wasati waungana baudaro musi wechina murume wangu tiri parufu akabva afonerwa ngemupurisa kuti uya kukembi. Ndopakabva aendawo kembi abva asvika asungwa zveshuwa. Mai wako andifonera ati iwewe urida kudai meno zvaakataurwa nemupurisa. Murume wangu akati mimi pakafawo baba wangu kutaurira mapurisa makaitaura mainvestigation kuti muzive kuti baba wangu zvaakadaiwo zvaitawo 7 days asi kuoneka pasina akambotaurawo bapano anogara naye. Makambondibatsirawo nei? Ini ndakuda kuitawo chiwanhu changu mumusha mangu chekuti ndione kugadzira guwa rake. Makundisunga ndatadzei. Kwazi ofisa akabva apinda mukati vataurana nemukuru wake obva wadzoka bva enda akodini woite zviro zvako zvezvoruda kuita asi ita muchinyararire. Saka pawakanga wakuita zvinhu zvandopinda akabvawo kumba kwangu. Izvo murutaura handi munofanira muzvitaura. Mirendende pawakazondichaya. Murume wenyu ndiye anofanira kunge arikuzvitaura izvozvo. Because aripo. Imi mitaura izvenyu zvine chekuita nekukumana kwenyu chazosvika kuti munze mhuri yenyu uye nemi. Tozvati kuda izvozvo. Ndakabva ndachidzikawo kumba. Pandakandoti svikei manje urongwa hwemusha huruda kuitwa. Ndipo pakabva ndakagara panga paina vamwe varoro yakaterera. Ivo vanga vari kuseri pemba. Saka pakabva patumwa mupurisa waSabhuku kuti murusire wana maitino namai B vari uko. Ngavauye wopambera kunoku kune vanhu. Saka ina anoziva pamanje kuti kuseri uko kune chinyi, kune noise. Ndo pandakabva ndada kuti stepi kwende ikoko ndakasvika vanhu vakamira. Pandakandotinawo Tete Rozi ndiye akatanga kusimuka. Wamwe Tete Rozi wakabva atanga kusimuka vatanga kuti kambuka muroyi urikuputsa vanhu pamba panapa iwewe. Maibva atosimuka kabatei ndikanere maibva atanga kuuya netsvimbo uri muroyi iwewe. Urukanganisa musha wangu wauya kotura mhepo yawakaromba muMozambique iwewe wakahisa mwana wangu. Ndio mashoko akataura ndi mai banini vadzingirirana na banini Owen vadzingirana nani na baba tinobva waenda uko paakaona ndakuchaiwa ndipo ani Mike na Tete Rozi ndio pakabva asiya zvanga zviri uku zvanga kudzingirira chinyi baba tinobva atodzoka vada kuti andidhaivhira ndibate zambu yadenda ndakapfeka jean ranga ndakapfeka trousers jean chishort varabva pananga ndiye varakumuka dai ndichachichirepo ndio pakabva
Mama akapfeka shoti. Ndandakapfeka repu, masiketi arikupfeka vanhu mazuva ano erepu over. Anosunga kudai. Saka paakadhonza rakaita loose. Ichirepu over plus short ndandakapfeka mukati. Ndandakapfeka sketi. Mama pafunction. Ndandakapfeka repu over. Sketi irepu over. Is why ndapazwa pamutaura. Kuti repu over kunze. Asi short mukati. Repu over. Araitenda imbe. Ndobva Sara akabata chirepu over cheche, ndasara nejini ndandakapfeka. Ndobva pandakatiza kudai ndopakabva abhoekana nekutiza kwandakaita bva anditema nebhodhoro panapa. Bva ndabuda kunze kwegedhi. Ndatogarisika ndiri kunze kwegedhi, ndatogarisika. Ndopakazouya futi mupurisa wasabhuku uya. Ndobva anditi maiti nomurudiwa mukati. Ndati ini handichadini ba. Handichapindi mukati ba nezvaitika. Handichakwanisi kupinda mukati. Bva kuti vakauya futi sekuru hanzvadzi yababa yasekuru yatezvara wangu. Vati aiwa maiti nodzokera udini upinde mukati. Tizwe kuti chinyi chanyanyaonetsa. Saka pandakasvika ndakatosvika hangu vanhu vangu vatotaura zvangu tasvika tichitaurawo zvavataura iwewe. Zvoruda kutaurawo. Ndopandakabva ndati mai ndikumbirawo kubvunza kuti sinzi makatanga kugara neni ndino here pandakamutadzira pamasvika pakundipuma kuti kwazi ndiri muroyi ndakaisa ende ndakaromba. Mai haana kukwanisa kudaira. Saka sekuru hanzvadzi yatezvara yakamboyomba kwedu kuyakorora. Saka ndiyo ndakasumwa nerasoko, ndiyo ndakasumwa kuti mozomuonawo mwana uyu sinzi ari kure. Ndiye akabva abvunza kuti vanhu vakateerera, saka maona pakasunungukawo here kuti munochaya munhu pamatadza kuti sori. Hapana munhu akangoti ako sori dai papapo. Ndobva vanhu vatonyarara. Vanhu pavakanyarara ipapapo ndo nyaya yangopera patandoparadzana pataenda kuno. Saka apa munhu wenchachaya wamukuda akakupuma ndiamweni. Mai akandipuma, teta akandipuma, panina akandipuma. Vakataura wese aita munhu akataura wodzoka. Saka zvandakafungidzira ndakatofungidzira pamwe vanhu vatonatsa kutoziva nekuti pasondo rapera pendikutaura anga azvitaura. Bva ndatonyarara nombotaurira bafumba nombotaura pamai paakanditaurira. Alright. Garai pasi. Mai sunga. Kana musikakwanisi kutaura makamira munokwanisa kutaura makagara. Nhasi ndinomira mama. Ndoshinga mwana ndishisa. Mune nharo. Handine nharo. Pamusoro ndamira pamberi pedara mama mutasa. Zvese ngezvechokwadi. Ndikanyamba chabata ngemhosva. Mwari anobatsirwa. Pane nyaya mambo. Mama pangu. Ndiani? Nditadiwineti. Muoko pasaipo. Mokonodzika pasi mai mamuti vanachangamira. Kwandita kukumira. Munotoda respect itaizvikuita wavo. Ndikaramba pasi. Kana kugara ino pasi. Yakazwa mati nenharo. Motaurawo semunhu ari kutaura nachangamira. Alright. I'm sorry mama. Nyaya huru iri pamba pangu. Ihombe. Ine hondo. Amendu yautanda kuti mwana wangu uripo ere murume wako. Uripo? Good. Hondo ine yapamba pangu. Uya apa mwana wangu. Hondo ine yapamba pangu nemurora wangu nemwana wangu. Andikane naona pandita unaona. Kupra kopeni wao. Ndoshamisike. Ndakamucheketa mwana. Asi hondo iriponge kuti Mira mbuya. Chatunda mbuya. Ndoti mukotaura chete zvataurwa makandipuma. Ndakaendisa mwana wenyu. Ndakaromba kuMozambique. Zviri muroyi. Ndipota kuti makazvitaurawo iri izvi. inini handina kutaura. Pamberi pacho pati pamwe. Mamurati. Handangotara kumutuka kuti uri muroyi. Chiripo ngechekuti ari kuti ndakapumha ndimai. Hondo inini ane mwana wangu. Kufa kwakaita baba. Baba wakafa. Ngesida rinosara karamba. Vari kunditi inini ndindakauraya baba. Ndauraya baba nemukomana uyu. Ndio pane hondo isenda baba.
Okay. Ehe. Saka makazvitsvaga here kuti baba vakafanira? Hazvina kutsvagwa. Why? Iye wangu mukomana mukuru. Ndiye Ehe. Why musina kutsvaga? Mwana wakati ngatitsvage. Inini ndiri mutori. Wodaidzana nevamwe vakauka. Ngatitsvage chakaramba kuti chini. Haasi kupinda munombe. Uri kuramba kupinda munombe. Pfungwa yako kuti inini ndindakadini ndaparapa. Tikati tsvagai. Panyaya. Pane chinhu chamusida kuburisa pachena. Ndabvunza inini kuti pakafa baba nenzira dzisina kutsarukana, makazvitsvaga here? Mukati hamuna. Ndikati sei musina kutsvaga? Mukati mukomana uyu haasi kupinda mune wamwe. Andizvo? Kana muchiti mukomana uyu haasi kupinda mune wamwe, muri kutii? Ndiri kuti wafambe newamwe wake uri kuramba. Mukomana mukuru. Asi iwe wari wega wari kufamba here? Wadoko. Wafambe pasina po. Ambwe taura chokwadi. Statement yamataura kuti haasi kupinda mune wamwe. Inototaura kuti wamwe wari kufamba iye asipo. Vakomana, mirai mbwe. Ndimi mai. Ndimi mai sho. Wasara kuwana uyo neapo. Wakadzi warora wenyu, uyu mukadzi uyu murora wenyu. Titesani. Pane nyaya yataurwa yepatakishop. Yakaitika zveshuwa here? Nyaya yepatakishop yakaitika zveshuwa here? Kuti makapopota zvimuri patakishop, mwana uyu mukomana akatera mukadzi kurufu. Kunoti mukadzi iwe uri kudiwa, ndobva auya nemukadzi ndobva auya patakishop. Ndobva asvika wakazi ndiritorei mashoko ayataura. Akati ndauya naye. Imi ndobva mabuda. Nyaya yakatengea ikuti. Ndosaka ndabvunza kuti zvakaitika here? Inini mukomana wangu akauya uyu. Zvakaitika. Ndonditsanangure matenge zvakaitika. Kana zvakaitika. Kana zvakaitika. Zvatopera. Ndozvatuba ichi. Chete chete. Inini ukane mwana wangu. Aiwa. Ndikuti mwana wenyu kana muri kuti mimi hamuna kutaura naye, simba rekuti mwana wenyu azoende kotora mukadzi kurufu kuti auye naye kutakishop, imi mama mbotaura kuti kudii naye? Mukoro wangu. Mukoro wangu kaitesa ngenda kuti ndakati baba papa wakati tira tusi muwa apa namakureme tusi iwewe mbuya wakati zizi mbuya Tererai mbuya. mbuya tererai. Tati mukomana uyu wakatera mukadzi kurufu. Akati uri kudiwa nani? Namai. Ndobva auya nemukadzi wake patakishop. Ndobva asvika kubva ati mai ndauya naye. Saka nyaya yomutaura yekuti mamunesa nenyaya nemukomana yekugadziwa kweguwa rababa, zvazvine nemuroora kuti azouye kwamuri, mamumuda uye muroora. Wandakaya baba ndiswa nemwana wangu kugadzira bhora. Mwana akati hamugadziri wangu wainima iyo. Ukagadzira ngodi pwani. Ndosaka kuti ndimoma. Ndosaka ndati saka muroora makamurumira uyu ndakamudaiza kweli. Uyu ndakamudaiza. Ina ndikane muroora. Ayo, alright. Ayo baya muroora. Mirai akamudaiza ndiani? Iye murume wato. Amudaiza kuya kwamuri? Ndiye akadaiza kwa zido. Amudaiza kuya kwamuri? Andati na iyo. Kuya. Akamudaiza. Ini zvandoita zvandoita manje mbuya. Ini handina vanhu vanondinyepera, especially vari vanhu vechikuru. Ndinozviwenga zvisingaiti. Kana munhu wechikuru anokanganwa ndatora mhiko, ndinozviwenga zvisingaiti. Zvinhu zviri pachena, imi munoda kuzviramba. Zviri pachena, munoda kuzviramba. Ende muramba zvinhu zvamunoziva,
It's very simple. Mbuya, mwana wenyu aenda kudaidza mukadzi. Auya naye kwa moto. Angaida kuti mutauri naye mukadzi wake. Alright, saka alright. Iye ndiye akadaidza vasvika vangotsveta. Alright, imva masitauri naye mukadzi. Alright, it's okay. Alright. Pamusoro. Inini ndinoitwa oenderera. Ndoda kupindura mibvunzo miiri yamabvunzo achangamira. Yekuti pakafa baba makazvitsvagai. Pakafa baba hatisati tazvitsvaga. Ndakataura namukoma wangu nawanini wangu. Baba achangoti chaike takaenda kumuiga. Tikatowirirana. Ngoma tatowirirana ngatiende todi totsvaga kuti baba ufanei. Tatowirirana. Asi mukoma wangu paakaenda mumba kwake haana kuuya. Tatowirirana unosangana mangwana. Haana kuuya. Tobva tamufonera tiri tune munini wangu asiri panapa. Mukoma maakupi uya tichionge nyaya iyaiya. Akati ndichauya. Haana kuzouya. Saka isusu zvakatiremera sewaning'ina kuti tinofamba here mukoma asipo. Tokatasiya zvakadaro. Pechipiri pacho pandoda kutaura ndepekuti pataurwa nemaiguru wangu paati hazi ndakapumwa ndikanerwa nebhotoro. Ipo papo kunyepa. Chokwadi chinenge chakanaka. Patakaungana isusu tusikunatsa kuwirirana ba mukoma wangu aya nemuprofita pamba tusikunatsa kuwirirana zvakanaka asi tatambozvironga kumashuro. Iwo vazoenda kotsauka vaita zvakega. Maiguru wangu wakazi nditete imi maiguru chimbomirai kunoku uko kurumbodiwa ndokwaterera. Ndopakatoti murundi nemuchato inini murundi dzingira akati aiwa muchadaidzwa. Ndopakatotora tsvimbo yamhaiyo iyi. Obva atanga kutosimudzira teto hapo hake panapa. Saka anga akapfeka zambia rake nechishoti mukateri. Uyu mimi makutosimudza tsvimbo wanonyanya kutobata zvitima. Muri kuzviitirei? Vanhu vanga kutoita kanoisi ipapo. Ndandati iye ndopakabva totaura maiguru eyo kuti ndapfura nekumakuwa ini ndaona kuine supa tikati maiguru muri mhutsi imimi. Maenda kumakuwa kunotsvagei. Wambume kuenda kumakuwa ndiani ndo umhutsi iwowo. Bozi muchataurira mukoma wangu. Ndotatadza kurina futi namukoma wangu. Mamutaurira masoko iwowo. Atichatowirirana. Saka mufanira kutaura zvimwe zvinhu zvamusingafaniri kutaura kuti maenda kumakuwa maenda kunotsvagei kumakuwa. Ndozvandakamuudza izvozvo. Iwe namukoma munowirirana. Namukoma wangu mazuva ano achanatsowirirana. Hatusitowirirana. Tusitowirirana zvachose. Hamusikuwirirana. Izvozvo hatusitowirirana. Saka imi mese muri kusawirira kwenyu kwamuri kuwirirana namukoma wenyu dambudziko mudzimai. Inini kusawirirana kwandiri kuita namukoma wangu tiri kumuti ngatitsvage kuti baba akafanei ari kuramba. Ari kuti iye ngatitsvage munhu wacho auye pamba apa pana mhaiwa. Mai wacho kuti inini panapa handisi kuda nekuti makandipoma. Ndochimuti chiuya iwewe mukoma imimi tichitaure namhaiyo tiri pamwe. Mukoma akati kumba kuna mhai handiuyi. Ipo papo ndopatungo kweshana chete ipo papo. Ndochimuti alright kana zvisi kudaro ngatiende dukunze tinotsvaga. Munohwandirana. Murongohwandirana. Asi pakati penyu mukoma nemi waning'ina namai pana anoziva chokwadi kuti chakauraya baba chii. Because kana baba asina kufa zvakanaka mapurisa aifanira kunge akamutora munhu akaitwa postmortem. Mari dzawo dzepostmortem ari kuti haana kuda sei bambo ndosaka muzozi murikutongwa nemukadzi hamundosumukiba munotaurirwa zichisumuka. Padeath certificate yababa pakanyonzi chii cause of death chii. Mukoma ndianatsoziva kuti ndiakaenda postmortem nababa. Date riripi rinonyorwa 26 certificate. Yes. Asi munaro asi rakanyorwa ndozvikubvunza rakanyorwa nzi kumbariko ndosaka tikubvunza kuti
death certificate panonyorwa cause of death. Cause of death yababa pakazi baba wafa nei. Hamchazivi. Aiyo mauti iye sei. Ane death certificate ndima siya kumba. Iwe mbuye. Izwa imbuye. Mira imbuye. Mira imbuye. Mbuya imimi. Mbuya imimi. Mbuya imimi mbuya. Itai roho yeubaba, yeumai. Munozwa mbuya? Musaite mutseba. Munozwa mbuya? Musaite mutseba mumusha. Batanidzai wana. Batanidzai wana awa. You cannot divide wana be. Nduvu za very simple question. Death certificate vari kweli. Ndimuna. Ndosa nduvu noti. Death certificate pakanyorwa cause of death. Ichi pakazi chi cause of death yababa chi. Ini cheumi kuti amuna kuwerenga death certificate. Ndosa munhu ndaro. Iyo munaka disappear 7 days. Munhu ndaro death certificate yababa wanya amuna kuwerenga kuti cause of death yababa chi. Very nice. Nduvu aiwa. It's so clear. Cause death yababa chi. Baba kazoonekwa baba kazoonekwa asi postmortem ine mari zauti. The reason why munhu achitorwa achienda naye kuti postmortem kuti chioneka kuti chamuuraya chii. Ndosandibvunza kuti iwe wambosimudza muguruziya wakata postmortem ka Mike Muterera. Wakata postmortem ka pakaitika madhezi akawandisa. Saka baba body yawo yanga yatomboza yakatoshata saka ainozokudaba postmortem. Saka wangoti parati days wangonyora kuti akwanekwa akafa. Kuzanga nemawo yanga anga aunozobudisa kuti afane. Samuel. Munhu ukabuda nyaya nhasi uno. Yekunzi zvazooneka kuti John uya akafa achinzi azvisungirira. Haana kuzvisungirira. Akaurawa. John ane 15 years. Awigwa. John anonofukunyurwa. Zvotangwa futi panyowani kuoneka kuti chakauraya John chi. Zvine mimba kwenyu utoripo utori pachena mapurisa oenda wotora kuti bhazi wazi washata saka chaiti postmortem. Wakamboenderei naye? Because body nyangwe ikashata inobaya majekiseni. Saka imi baba wenyu asingabayi majekiseni. Wobva ashaiswi postmortem. Aiyo. Pane chokwadi chamuri kuwanza. Ndosandokutaura kana musi muri kuwanza munhu akakutaurirai kuti atichaiti postmortem pane chaari kuwanza. Because ndosandokutaura bhodhi yabva kwamutare kunoko yoenda kuHarare kupostmortem yosvika kuHarare yozi ngaidzoka yayo yashata. Wakamboitakura kuenda naye nekudzoka naye waifamba naye sei? Kana muri kutaura mapurisa anga ari kunoko. Mapurisa anga ari kunoko. Akatadza kuona kuti bhodhi yachaitiki kupostmortem. Chama zora kasutaura kuti Pamfirima. Nditwa Bright Muterera. Ndini fedzi goni yama yangu. Kufa kwakaita baba wangu. Pasinomira mushe. Ini ndanga ndisipo ndiri basa nyanga. Baba akashaka paumba 7 days. Maiyo uyo anogana maiyo. Anogara uyu. Pana panifanidzi badirapo. Pana maiyo. Hapana kana izwi yakataurira. Pana kana munhu wakataurira. Kana fonera hama yadzedu kana inini wacheka kana mukadzi wangu hapana akataurwa. Pana kuzobva kubasa inini ndabva kubasa inini ndaswete tuzoti baba kwasidiva. Asikunika. Ndasvika manje ndakabva ndasvikamboka mai. Papa 7 days. Mayo angatobuda aenda makorofiti wangatoenda. Ndabvuta pari kwazi ndambofamba kana famba kwazi baba uchauya kwakambumuka uchauya.
Mubvanodza atara mai. Baba hana kuuya. Papera 2 days. Baba akazoonekwa next door pamhiri pacho pa musoja anobva kubasa. Atouyawo kuweekend. Azwa huime runhu. Mazwa. Akasvikawo abva kubasa vasvika huime runhu. Vati asatirira anenge asikuoneka apa. Asi pane chinhu hapana kwangaembwa panapa. Kwaibva namugara kwangu vadzoka futi homa yavose mukafuka kurupisa. Vose mukafuka kwaibva ndatatendera nemukomba. Kwai ndapana pane apa kuti vanazwa nhunzi kudini kusimuka. Kwaibva ndasvika. Tone saterera kawo. Kwaibva ndinotsona handisaterera. Akari mvura akarara kadai. Akachekwa chiguni chapasi nawe. Abva ndataurirawo mashoko bawani paBhabhironi. Waibva wauya, waibva wataurirawo maiyo. Mvua wakawaruka ini ndandirumba kwangu ndikarabvira nawo ndandirumba kwangu. Mai akabva ndifonera kuti uya kuno bakwanza oneka ari muruzimu akafa. Ukadzangu dzangu kuti abonga kuchi akusina. Kuti back life yanga rama babongo yanga iri street kid. Baba bangu ni anga ari bashana muchipatara. Anga kura mani kwao. Tapo bara zvikiri tsada chiteradiwa mai asata chera kasitapiwa. Tsada chairo chero. Pachikafuta chaitenga. Aitaka pay yapinda chiche yapinda pay yake. Yese yavezi. Tikuna maiyo. Agara panzi dzarabikwa. Uvado zibra. Bram. Uvado baba yabo nomwe murakaurara. Aitora babeni. Perera bongo. Patonga paraimbwa. Obangu zvedzimbo ashimugwa nemaiyo aitombayomba kwangu kugara kwangu. 1 week 2 weeks amba kwangu. Mai vafona. Ugare mwana kwekuno kuti akasimubava kuti wena mwanangu wakufona mai yakufona. Ikaitidzike kumba uzipinda tight. Tight chinhu ndana nhasi iwe. Obangu sho ata kuti ndine mwanangu na mai kumba kupinda tight. Uzibona kuti kunichengeta kuti aibva gara kumba kwangu newana wangu mukadza mungari musika wachiya ichena kubasa 2 weeks kuzorora kuti kumba kwasudini ba kusudarika right baba mapurisa baonekwa murizi akafa mapurisa akauya mapurisa akazotuya late mafogoro munanokwa ma10 svikira muzvare autofonera mbaru dzaufona kuti imi saterera wanekwawo ndozvinenge watinda rini ndopakaza mapurisa akayata takamubuditsa mvura tamisa pasi patakamuona akashuka zvorese apa mama akachekwa kuti wani pasina apa nekuni kuchikune chika pasina bamwe ndebemba kari pasaiti baba vaenda ake kubi mapurisa vaenda kuchipatara evanze kati postmortem zvakatora nguva bozi yanga tiwati Christmas tutoti Christmas anozaati kitika masika ikaza baba azoda kuti muJanuary cho baba postmortem ndakaenda naye ndakatona naye ini takana kuchinja pachipatara banana naye kunyanga maomochera panga kuchanda kuti baba ndinga ndikapataka kumuona unyenda dzanozara asara achidemedeme vanamutora banana naye kunyanga tabana naye varagara nenga 2 days vanafoniwa kuderera mabhodha anga 3 ndaenda kuti ngwarare chuya mene ngwarare kuti nemapurisa aya cho vatatukira kuti vanaenda kunyanga vanachwanyanga ikoko vata mapurisa vaina basi mabhodha anga kuno mbaso mapurisa akatapindi pamwe bazini nikataniba kwangu apa zvidini ba zviite takabva kwa kunyanga kuenda kwa Harare nduzwa kwemaoko kwangu ndindochemba baba shuwa ere tasvika kunyanga ikatosvika kwa Harare posumeti yakambotora nguva tasvika tikazi nhasi mudhoro lacho aita mauya aya nhasi achatoitiba iva ndatoka koma ndizve ndakuchema chema paya tokafundisa kazi mangwana vatarara kumba kwemunin'ina makusetseri vatanga vasita posumeti kwa Harare hospital posumeti yaitwa kwa Harare hospital zvazvitaura zvezvi posumeti yakaitwa zveshuwa inini ndakatopindamo ndasika umwe mamusukana wapindeba but ndakatopinda ndapinda mwamuna mabhodha akawanda vanotemwa vatemwa bango resowa sam dokotera akabva noti wanisoro panapa mapurisa ngari mutuna no kasi kuda medini kasi kuda kudaterera kupurisa ndabuda panze paya ndagara ndiri kunze kuzimeni vaitwa mapepa vauya kuzimeni yavarozi decompose of the body yanga yaora vana stadiba taona ndozvanya pozi moti ngati fine varoti mayo rungaita kuti ane body toige chinyi munhu Christmas taiga body yedu Christmas apedza ige body ndadzokomba kwangu 2 days uyu 2 days vanatofona kudzoka basa because ndakwesina sikana basa apo vanasvika uyu akagara namaiyo padoo kaza mukoma utoita watouya iwo panapa iwo totono baba kafanei ngati ndatenda tokozi isu masitadiso akasvipiswa mazita kufa kwakaita baba masita oshuwa akadino akasvipiswa ruziwa rimo munyaya dzachibwe vanhu vaitaura venharaunda nemanext door nevanashanda nababa kuti mafeta atereraka mai wacho nakomana waonesa zvakaita chinyi babawo mazona saka ipapo vanhu vanoti imimi akabva nditi hanzadzi yatine vane mari ndingi namunyu atane motikari
ndikati izvo zvinozika ionaika inini ndifedze boni wanoita zvekuita matoronga kuti uya nemotikari uya nemari hambai kwangosanjera tambogara pasi here inini kundaidza maiti tuisusu ndiso makuru kamamiri togara uno baba kafanisa ini mukamata zvekuita kuti uya ndichakatoya chakatika ina ndidiba handidiba ndakuenda kupi ndakuenda basi hapana chakafamba baba ipapa tagaranga gore wakatanga kundinetsa ndofunga kuti nyaya yakataura paipa iye tamhaiyo achasimudzira kuti mwanangu wona pane gore kwati gore 2 days ngachipa tizo bakafanei watanga nditi kwazi uchaita kumbotumwa ende kuti matobaita kuti angasemba kwangu ba aita kanzona marufu tana marufu kubaisvika ngoma kutozitogadzira gora baba otenga matiles saka inini yaita nyaya goa kurufu ndiyati botumwa svikira ndati aiwa zvazvizaro basi mandinone mai ndakaenda ndikuona mai ngagadzira munhu ndatigadzire guwa ndozizwa shori gadzire guwa muti kana kugadzira guwa asi wone mafira akaita babaya pakafasana kaba mafira akaita achiora ari apa timadagadzira guwa tatipendera shori mati zatopera zvinoita wewe kana unongoti iyo mari muno makataiwa ninge ndogadzira guwa chete mazona ini ndikati guwa ndiseba arigadziwa ndio nadza nandudini before that baba mai one waitaura zvakawanda wanda fokata baba iko ndainozwa ini ndasitatori baba ndainozwa ndaitaura kuti Breton baba kuruza apisoni mvura Breton baba kuruza adini zvakawanda nono saka ndaikosaba ndibvunze chinyi wanini wangu kuzi nini wako yo unoziva zvakadini zvakaita mana baba asi ndaikonyarara svikira vandanyarara ndokubvunza saka tazogara manje tagara semudi right mai angu musona zvitibata kuzi akatsvaka pa mama yangu tukuenda pabeni kurufu usho ndakasvika pamba ndikuenda kurufu ndasvika makuwa vandasvika pamba ine pamai kunaenda pamai vadzini kusvika ndaenda kuona mai iyo badzi inyaya kugadzira guwa kuno ndida kuona mai badzi inyaya kugadzira guwa iwo ndouramba kugadzira guwa nini ndiuramba kugadzira guwa kuzi nini agadziwa urambire kuti nkumakuru ngati wanini wakwesa wati zvese tagwese mai tane mwana yani tatogadzira mukoma mwana enda uramba saka imi maitara nechi mwana saka uya akati antadza mai manje vachiya mandiri manje iwe ndodini iwe vati mai wona izvi apa wona yapa ndiri kuma mazuva anasubasa mutsvaka musini uvuro yangu panapa zvandizoere bati nouya kuno mwanangu togara pasi tiri tu toronga ndezvipamiri mai pasina kuti mndu mai amanya boza pa ndiri yako ndiri kurufundira ndikudini azviti mai akabva tangu kuti unditonga patangwa ndipopotera akabvakupota kubva apo zvika atonendete zvemukati mchama mai kupopotera ndipanowana kuti tukane zvemukati mangu kuti pedro mangu chamchama nditoka mai woinda ngati mai mvura nini adatsamwa ngati mai goyera mukadzi atudishwa ndiri kukanya kweza kuti gadzira paguwa ere ndipo ndakanzira mukadzi wangu shwa ndipakatumwa ndiani ndimai mangwana acho makuseni mai akabva akati machoka ndatuka mwana yaya pamwe mwana waparekana siri avatuma next door yake atuma next door yake efungati handidiniba handiba kuna mai ndabva ndadzika shwa akaya makuseni sintutumuke sterera mai yako ndamuona nini arungu ati saka temberi dedzirawo mwana wangu yataurirani panyaya tatukana zuru yatozowirirana kata hani mai yangu ndodini ndodzika ndakaenda shoka mai pandasvika parati maiyo isusu nyaya dzitotauraka uyantsumudaba second bone handiti toti inini nemi maiyo isu tiwirirani handitaurani isu tiri two isusu kane mubanzi wenyuko titoti tataura ti two tozoenda kutorawo nini naona madzangu kuti wanini wangu takara pasina maiyo todai mazona uyanga toripo angaramba kwake mai anakanotaura mai akatangoja andongoramba ini makanipuma watira kana kupuma nguni ndakore munhu saka ina ndibogeza kwa racho saka ina ndibofamba nyaya tochibona kafanei kati maiyo ndibudire pachena ngoti fambire nyaya dzababairi kana musaba mimi ndiri pa mwana wangu asvika kutonjera kuti dzakadini zvakadaro ngati nini makanipuma makati hapazvi kugadzirawo bvangatiti ngati aiwa ita kuti ngatigadzire gwara ngati ngatifambire kwa bakafanei ndiyo nini panoenda utano nini wangu kana kuna sikuru kana nyika titi ndakabva mai titi taranga so mai akati isho mai akati ngatifambire nyaya kwa bakafanei iwo manje zvihondo yawo varuti ngatibve paumba apa tiende tiri 4 takaenda panapa kana kuenda kwamutare ati kwazambia kwamutare ini ngati kwamutare handidiba vakafira panapa todaidzawo hama dzababa namba dzenyu maiyo nemubatsiri wacho oya panapa paumba panapa chobuda mudzimu wababa wacho wotaura kuti ndini Bernard ndakaura ndini ndakadai paumba pachi panapa izvozvo ndozvangu zvauramba izvo nanaso ndodini oramba ndikada kwamutare handiniba kuenda nawo takadai so taronga takagadzira gupu redu tironge nyaya yacho tise family vandaiti wakomana ndabva kuna maiyo nyaya yababa iye so noti takafanei saka ngaite contribution emari titi mhandi 100 kuti tione kuti ekutsamba ledu ngati $600 unobatsira dada mari wana unozouyawo pamwe uzongotengerwa kadringi wanenge uri pona sekuru nechati pada mutenge muteti pakabuda masoko akawanda
especially uyu andikura ndabauzi akada ndichaka 2 saka ini notice hangu akada bondiro ka 2 kesa achida ndiwedza kuti wandichaya vananyara ranga ndidosera pani vananyara ranga kuti ashamwe wonda ibatsiriba nini kumana mkuru ndakana iwe pazvibatsira mazvo tada kuti tagara gupu ragadziwa maso wachibuda pachabuda mapfumo nemau nini nduzi ndakona baba nchona para mari mateta yavakwana mari dzanga dzapo munhu wese akati nini mari andana kufana tete tikaisi matatana kata it's fine nyaya yanaka vadzwafuna maiyo yatakagara mwedzi iyaya tawirana nena dzangu dzinoinangwezi kuti tibozoba kwedu akafanei saka toti tigadza nyati baba fanei saka ndatandatara imi maiyo tofamba sei kutaure gwara ndidai meakandota ita mazona ataura dedi ngati akati ita ngati ambeta ngati ndadzoka vandadzoka kuna maiyo vandaenda futi munini wangu chamwari ndonya tatana maiyo kamera so munini wangu akanditi sheki yedzi mukomo uyu magona kozi ni stramu yakasvikiswa indi ndakanyangadzwa ine mari kuba magona kuti ndakasvikisa ndozi ndakaona baba saka maita zvikoma zvifungo enye kuti makafanei magona chwa zvinhu zvakarongwa zvikafamba zvakanaka tikawirirana kamukuti basa rava one day kuti mubatsiri auye paumba ndakatanga kuchionera mazwa ndakatanga kufonwa nemunina wangu ari kubarondera mukoma zvinhu zvazvangatiregere ngei munin'ina ona ndakatoenda kwasabhuku akatienda kutaurawo muzvari ndikataura nasekuru wangu anodzama yangu nini kwesekuru anga zvakanaka ndamutumira mari sekuru anga azopidimika futi dhera chirorero sekuru abva tangondijambukirawo futi katumira mari bhasi sekuru akati ndikafuma dodani mukadzi wangu tumira mari bhasi dodani nambuya kumba kwacho katumira mari kana naferemba kabva bongo wakati zvese zvakanaka tikutouya ushuwa mafira akaita mumburu moya ati what wakatanga uramba akati undikwazi mukoma isusu tikamutambatsiri pambaba inini nari marondero tinobatwa kuzita kwaraya baba vana muti munin'ina enda futi imwe muprofiti wana profiti wangandana kati enda kana 3 kana 4 kana 5 mabhuku wabvunze inini ndakazvimirira kana kubaka apa kana emene kune kupi andina kuuraya baba kabva ndisipo ndiri kurwadziwa nhasi ndakanyofuma mweya yake stereki ndakarwadza mafira adini akaita saka ana mudidinika handibatwiwa akati zvitiba ngoma ngatiregere hatiregere mazona apana kuti mukadzi wangu atipeka ati siyanyanya mukadzi wangu inini handidini ba handisudaro uyu vantangawo futi neni kuti taita mukoma ngatiregere inini mukoma kuya kuna mhayo wese manje na mhayo unobva ataura zvekuti mangwana unoti nchandira kuti mhayo mararaya unotosha asi ndova ndati fururwa kubva apa kusvika apa asi ndiri mwana handina zvokuti ndiitepa mwana kuti mhayo mararaya kuti mazona asi akandifurura mhayo kundifurura kuti akatoisa kuti iwe unotsvaka kubako uda zvenyu unotsvaka kubako wakafasa iwe unoda zvenyu kosa kuti zvakafa iwo wanobonya katsvaka iwe unotsvakirei pfungwa dzangu mani saka vanhu vakuzorambarambawa saka vanoziva ka zvinhu zvikuitika ndosaka ndine simba handifani kunyara panyaya iyi kuzi vanhu vodini vanokundivharavhara ngei uya vanivhara uyanivhara wese vanivhara uyu inyoka bonde uyu inyoka anoenda nekusemune kuna mhaiyo asi atibuya pachenavo aindotoro andiri achinyika kanaka ndiye anototi mhaiyo anotota zvekuita mhaiyo iyi wacho iuyu mhaiyo ikasvikanikata naye kana titupa tatawirana pamhaiyo dotidaitadai unoti budei pamhaiyo unopinda pakwangu foni atosvika zvanochinjwa zvataronga namhaiyo anenge atosvika kunoti mhaiyo hazvidiniba hazvitomboitima zvozvo titowana mukomo mazona saka pakataronga izvozvoka tiri mubatsira kuya mangwana vana namapurisa kuti zvinisabudire badzima izvi mapurisa ndaenda mapurisa ndasunga mupurisa wacho iye akandisunga wacho iye ifuti mupurisa futi akaya kunonga baba aora varati saka asi imimi mupurisa makorositengana mabongo iye anga aora shuwa mapurisa maita basa renyu pana investigation makazomboita kana kuterana fona apo handiti inini woinda kuita chihono changu chekuti ndobangu wakafa sei kuti makunisunga futi kunitera futi saka munoti ndinyarare nyaya mupurisa akabva pakanyarara saka vati uye mheya kwacho anomborambirei kati bvunziwe mwadi mubvunza mupurisa akabva agara pasi vakapinda mumufisi make mamemba ichaji ndipanze papa mitokatana kutunga 3 minutes time ubva abuda vanitendera zvenyu enda muite asi enda muite munyarara ndo zvakanditaurira vanachibvunzawo uyu ko mhaya zvakundisungisa zvadidi uyakati ana ndisingoziva vako mhaya ndiendi koba ndirogara tikaendeba iwo chisodana mhaya ikoko unonyepa manje anofondera ko mhaya ini kuita wanikisika ndiba asi unokusora kwani
Saka ndandirufamba makarimwa manje. Inini manje ndiri wani. Ari pamutaro wemanje wendinyanya manje. Nekuti ndiyo natoto tiri true panyaya dzababa because ndatotowa dzimwe nyaya naye kuti sozoona sisi chamwana kuita babaya. Acha mukoma kana zvikatonetsa mukoma kainini manje ndobhadhara kuti mubatsiri auye. Ndingochera kuti anaye foni yasvika namaiyo mukoma zvakati. Mazona saka panosvika namaiyo wakangwarisa iwewe kuda dai. Ndafamba akati sei? Ndavasandindega ndafamba karimo. Saka chamuda imuchinjiri very simple. Muruda chino munhu ari independent asikambozii nenyaya dzenzese kuti akutaura chokwadi unless pakati penyu paine ane zvaruziva ndopainoita dambudziko. Asi kana mese muri kuti zveshu hapana chamuruziva then hapana dambudziko rekuti mufamba mamutsvaga mukusanjira chimirai panze apa ndimudaidzi mukusanjira auye panapa izvozvo muhamabva pano makusa. Any objection? Ini ngotajira mitwa ndagara ndabungura magozi. Wakatanga pashi baba kuti ndakutajira kaenda kati ayo ngotira aiti. Iyo sei kuti ngotajira aiti. Pana kati ngotajira ibake kuti zvakati bhuwa kuti ngotajira ibake kuti wanga watu ita ngozi ngotajira ngwanuza kuti kwenda kwani kwangosanje. Ngwanoto zvara naye. Saka ayo azvidi boti kudaro. Ayo. Izwa zvinoitika. Zvinoitika ndezvokuti ngosanjira akuzikana. Kuna vanhu vanobva kuUK, kuna vanhu vanobva kuAmerica kusvikira panapa waritsvaga mukusanjira. Nekuti munhu anotsvaga mukusanjira maererano neproblemu yake yaainayo. Not kuti anzi aritsvaga mukusanjira wamutenga kana kuti anomuziva. No. Chiripo ndechekuti munobvumidzwa kuenda kana kuvanhu vatatu. Wamwe wakasiyana mukusanjira. Mochinzwa kuti pautatu ava zvabuda zvokuti chii chokwadi chinobuda ipapo. Wezi mukatora mukangodzimana matanga kuti uyu handisi kumuda, uyu akati handisi kumuda, uyu akati handisi kumuda, uyu handisi kumuda. Saka hakuna kwamuri because at the end of the day isusu vamwe taakuona manje taakuona manje kuti dambudziko rekufa kwababa wenyu riri mumba menyu. Chokwadi chekufa kwababa wenyu munochiziva. Muri uchiziva imi pakati penyu apa. Muri uziva chakauraya musharukwa chii muchiziva. Hawana kumutsvaka. Munhu adisappear. Because hamunditauri kuti mimi for 7 days munhu anosvika pekunhuhwa ari within a radius ye1 kilometer makagara kubva pamba. Kana makambomutsvaga makamutsvaga kupi? Ndo zvandikubvunza kuti sei asina kutsvaga. Mastatements abuda apa akawanda. Musanetsane. Ini ndati alright for a start. Imi chikudai panze ndai panze. Munhu nemunhu wekutanga ndiwe wangokona kutanga. Mombozwa. Tokutsvagirai futi wamwe apa. Hakuna wamunoziva bamese. Muzwa kuti baba akafa sei. Asi chandiri kuona ini chiri very important ndechekuti baba anofanira kubuda ega. Saka paroda munhu anoziva kusunza mweya wemufi kuti ukwanise kutaura. Mukaenda kune wese wese munonyeperwa. Wamwe vanokwanisa mari chete. Mufi uyu anosumudzwa. Ane mubvunzo wekubvunza wobvunza achipindura. Wobva kupa ine direction kuti chiitai zvakati. Because munokwanisa kunga munonetsana panguva bwanyu zveshu akaurawa nemunhu asitori imini. Because ndatozwa baba anga asina chikunwe anga akachekwawo. Which means kuti pane patone element yemarituals. And munokwanisa kuzwa makutowa uzaiwa ndi businessman nhingi. Ndo mandiri. Ndiye akanditora. Ndo mune nzwara dzangu. Ndo mune chikunwe changu.
Chitesa rizi. Munokwanisa kunga muri kunetsana asi pakati penyu pasina kana nechi chamuruda imi chii chokwadi kuti chokwadi chikuye pachena. Asi kana muri kuita zvamuri kuita manje, kana muri kunetsana pachezvenyu, siyanai nevasiri redzinza renyu. Wakadzi wenyu hawasi wana wababa wenyu, wasiyei kunze kana muita nyaya dzenyu. Zviri bheta pomai wenyu, mukoma wenyu, musapume mukadzi wake, because mukadzi wake mutorwa pamwe. Kana munoedza nyaya dzababa wenyu, mukadzi wako iwewe haapindi mukati menyaya idzodzo. Mukawapinza wakadzi iwawo, mukazowavhiringa, munobhadhara kwawakabva, because mune mawapuma. Mukona zvidzodzo iadvice yandikupai kuti muri kutsvaga zvababa wenyu namai wenyu, tsvagai muri mega namai wenyu. Siyai watorwa kuchi kunze. Kuzaka nhasi maona wauya kandiwa baba watouya. So if you don't prove to him kuti mwana wake muroi, mane nyaya naye. Murikuna nyaya. Ende musakangana futi mai wenyu ndi mai wenyu, asi mutorwa futi mushadei. Watorwa unokwanisa kutangira nyaya mumusha yamunokwanisa kutadza kupedza. Anokwanisa kufa uyo wozomuka uyo, makandipuma musha muno ndimuroi. Uyo futi anokwanisa kubuda pamwana wako iwe achitaura kuti makandipuma musha muno ndimuroi uyo, because haasi redzinza rako. Akafa uri kuenda kusha kwake, ipapa ni adzivise. Ende pamwe kana muri kuita zvinhu zvababa wenyu, baba wenyu une masiblings ake, une wana wamai wake waakazvarwa navo, ane munin'ina wake, ana mukoma wake, ane hanzvadzi yake, ndo masiblings ake. Saka hamukwanisi kuita anything chinokonzera baba wenyu, wana wamai wake wasingazivi. Baba ndi baba wenyu imimi, asi haasi mukoma wenyu kana munin'ina wenyu. Baba wenyu munin'ina kune umwe munhu, mukoma kune umwe munhu, ihanzvadzi kune umwe munhu. Saka kana muita zvababa wenyu, mukoma wake, munin'ina wake nehanzvadzi yake ngavave varipo. Because imi mukafamba muri vega imi, mukazwa kuti baba wenyu akaurawa ndi mai wenyu, then muhamadini. Muhamadini hapana, handiti because simba racho iroro rekuti muzoite take on mai wenyu hamuna. Asi munin'ina wake kana mukoma wake kana hanzvadzi yake ane simba rekuti take on mai wenyu. Chitesa ndizvo muda kubatsirwa, ende mubatsirwe muzi chokwadi. Nyaya iri apa hombe, chakauraya baba ngachizivikane kuti chii chakauraya baba, because ndo chiri kukonzeresa kuti musawirirane. Pamusha panoita sei? Pamusha hapanesi. Wari pamwe wanoenda kuti rai ndakoseta pamusha ipopa, pangosetwa mwana obva waenda, because modzoka kuti wakati ngatidzoke musi wakati, modzoka ipapo chokwadi chinge chavo. Chitesa handiti. Saka chiendai panze apa, mumbotangire panze apa, mumbozwe nhangamusha kuti chii chaka tozodzoka kuna Natezvara. Because chabudawo ndo chichaona kuti Natezvara chati chiinawo.
Bozwana tezvaro vanere kuti ndauya pano ndaya kuzwa mwana wangu azi Muroi. Saka pamuri kubuda unikoda kuzwa kuti akazi Muroi toti tezvara azi makatambi makapa mwana kabhegi nekasiko. Andizvo. Kana anzi haasi ndiri totangirawo ingwa. Andizvo. Enda heni. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora jeje.